aiwa totenda sister, totenda tofara kusangana zvakare. Aiwa makangano zve tisu wakomana chalonzi cross country majamba board wakomana mugate wakomana mutown. Hapo papa kanganikwa sorry zvini mko. Tikufara kusangana. Aiwa zvamai manje toti nguva lenyu makatirongere sister. Tine mibvunzo zvedu ndakanzwa kuti muri kuZimbabwe uko. Mumbotudzawo kuti chii chakanakira kuZimbabwe, maadvantages ari kuZimbabwe nemadisadvantages ari kuZimbabwe. Neari kuno muchikompare zviri kuno nekuZimbabwe. Chii chiri kunyatsonakidza nechiri kubhohwa kuZimbabwe kana chiri kunakidza kuno kuSouth Africa. Timongotirakidzawo zviri kuitika ipapa. Zviri kuitika nezvode last week tatori kuZimbabwe. Zviri kuitika nezvoti kuZimbabwe totangana zvakanakira kuZimbabwe. Kwakanakira chinhu wani. Nyaya iriko ndekuti vanhu vazhinji vaende kumabasa. Saka kuna anonzi rova chichi sameseka motongomuka makagara mumadreni hapana anotombokuseka kuti rova uende kubasa. It's like kuti iculture kuti vanhu vaende kubasa because vamwe vanotori 45 years 35 years vanomboshanda. Saka uri kuZimbabwe haumbonzi rova kuna mabasa kwakanaka. kuSouth Africa manje uri kunoku ndofunga unobva unonzi rova unoenda kubasa nokubasa ramabasa. Ndo advantage iri kuZimbabwe. Hayo inofaya manje sister. Mukoma wangu. Alright, tindudzaiwo disadvantage iri kuZimbabwe. Disadvantage iri kuZimbabwe manje kudai so. Disadvantage iri kuZimbabwe ndo advantage yeSouth Africa. Advantage yeSouth Africa kunonge kuti kune matsotsi. Saka manje auziwe murombo ane foni yakanaka neasina. Saka munhu unosafamba kaviga foni yake mumwe kana mubigira mai. But kuZimbabwe mai munhu unosafamba akabuditsa mafoni yake noti akuna matsotsi anongotora vanhu mafoni. Saka mai kuZimbabwe kunorwadza chinhu wani kunonyadzisa isusu manje varombo akaita sesu asina mari. Vanhu vanotanga kuti tine tumambudzi tichidaira paipai manje zvakutonyadzisa. Saka manje ndo zvakashatira kuZimbabwe. Kwashatira kuti vanhu vari kuwana mafoni akanaka. Saka iwe unofamba nefoni yako yakashata vanotozviona nekuti mafoni ase anonga akabuditswa pazi pakufamba. Aiyo ndo zvakashatira kuZimbabwe. Nayo zvifarira. Koma muri fana. Aiwa tazvinzwa zvedu. Achizongo